Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva. Nhau yatauya nayo kazuva ranhasi inhau yemunhu akaba mota online. Abirwa kudaro ndokuchizotsvaga vanobatsira ndokuchiwana rubatsiro. Asika chatingade kukutaurirai mhuri yeZimbabwe, tiri kuisa disclaimer isu veDrumas Media nekuti isusu tinodanwa kana dambudziko raitika tichinzi honai ndo zvapano izvi, kuti tizoziva kuti ndizvo zvakaitika here kana kuti kwete. Ipapo tinenge tisingazivi, nekuti chatinenge taita kudanwa kuti uyai muone zviri pano, toburitsa zvatinenge taona. Zvichinge zviri zvechokwadi hatizive, zvichinge zviri zvenhema hatizive. Takambokuudzai zvakare panhau yakaitika yakakuhwedza yemukomana wokuba mombe. Isusu zvatinowana on the ground ndo zvatinongorelaya nazvo, hatizoziva kuti ichokwadi here kana kuti kwete. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Nini ndainyepa kuti ndinotengesa mota. Ndinovakomana vangu vandinawo vandaishanda nawo 5 vakomana. Saka ndainyepa kuti ndinotengesa mota online. Saka vanhu vaititumira mari tichiti bhadharai online. Saka ndakazotengesera baba vandakapedzisira chiti ndikutengesera mota. Saka baba vandaitengesera vandaibhadharisa mari yavo ndaiti haisati yakwana kusvika mari yavo payakakwana yakwana 5,000. Vakabva vatanga kunditsvaga vachida mota. Napo tainyepa tichiti tikutengesa mota tisina mota dzatitengesa. Saka baba vedu vakangozonga kuti muchaona zvamuchaona. Saka ndangotanga izvozvo zvokuti ndaingoona zvichirasanga dzichiuya 1-1 kusvika izvozvi. Dzakatanga dzichiuya 1-1? Kusvika izvozvi zvadai nhasi. Saka usiku muri kurara here manje? Handirari. Ndorara sei? Handirari kana kudya ndichi. Asi munhu wacho wamakabira wacho muri kumuziva? Ndiri kuvaziva. Ivo wacho vakatiwo chii? Vangoti muchazviona chete. Saka ndomboedza kuvafonera ndichitaura navo kuti vandibatsirewo. Saka asi vakangondi izvozvi vanongoti ndichauya. Alright. Ini munhu wacho wandakabira uyu auya izvozvi aripo. Saka ndisiuziva kuti zvichafamba sei, kuti achaita sei. Asi muchadzosera here mari dzevaridzi? Akandipa mukana ndinomudzosera mari yake. Saka muri kudzidzisei mhuri yeZimbabwe amai? Indoti zvekuba izvi hazvina kunaka. Zvekuba hazvina kunaka, beta tite zvinhu zviri feri. Nokuti ini ndaitorarama nazvo zvimakore. Ogona kuti bva 2020 ndichiita basa iroro. Kasi zvazoipa nhasi. Ndakaonawo online pachitengeswa motikari sekutsanangura kwavakuitirai ichokwadi. Ndakafarirawo rudzi rwemotikari yavaitengesa iyoyo. Ndikati ndiri kuda. Ndobva ndabvunza price. Vakati motikari dzenyu dzakachipa, it's 5,000. Munotanga matumira mari ijana kusvika yapera. Kana yapera tokupai motikari yenyu. Saka pakutanga ndakatumira 1,000. Pechipiri ndikatumira 600. Pechitatu ndikatumira 1,000. Chakaitika ndechekuti ndatumira mari dzesezi. Musikana vaindifonera kuti asekuti ari kuda imwe mari. Ndakazobvunza weni kuti iwe almost half yemari ndadarikidza 1. Ndatoone 2,600. Saka yasara ishoma. Motikari yacho toita seni mbotanga ndaiona ndobva ndakupedzisa mari yako. Zvikanzi imupedzisai mari tosangana mutauni. Sezvo taitaura zvepa nhare
ndobva ndatumira imwe mari yacho yakanga yasara. Akati mangwana ngatisanganei. Ndakanga ndichimba naye sezvanga ari munhu womudzimai, handina kumbodii zvavakambofungira kuti pane zvingachinja. Price netype yemotikari yainditaurira ndo zvandakafarira. Ndakafarira rudzi rwemotikari neprice yacho, ndokubva ndaona zvakandirerukirawo kuti ndive ndichibvisa mari yakadaro sezvo price netype yemotikari ndiyandakanga ndachiva. Nyaya iripo ndeyekuti mari iyo newana wadikitira watambura. Waingoonawo kuti kupfekawo smart pamwe ndo mari, asi unenge wawana watambura. Saka ndakazobvunzawo kune vamwe kuti naye medwe mari yangu yatorowa here 5,000 yese ndoita seiwo. Ndokubva ndanzi iwe mudhara unetseka nei? Hapana zvinonetsa, tokuperekedza katokupa nhamba dzasekuru. Takupa nhamba dzasekuru, ukaenda kwasekuru hapana chinoramba. Ndo mufambiro wandakazviita. Ndokubva ndapuwawo nhamba, ndobva ndataurawo kwaasekuru kuti sekuru ndokuona isei. Sekuru vakandipawo masvikiro ekwavari. Ndobva ndasvika kuna sekuru, ndokubva ndatsanangura nyaya yangu sekutsanangura kwandikuita pana. Sekuru ndakarozvawo mari yangu, asi munhu womukadzi akatizosangana kwacho akave nzvimbo yetsuro. Hazvinondodii sekuru, mari yandatorwa yairi kundirwadza yawanda. Ndobva sekuru vati hapana zvinombonetsa, inguva diki diki munhu wako unomuona. Abuda mazuva 3 chete. Rechitatu ndakazoona musikana wawo akundifonera, vakatora mazuva 3. Zvikanzi tikuonei, ndokubva ndati urikuda kundionerei, uri kupi? Ndokubva ndaona sekuti pamwe musungo wangu wakabata. Kusvika ndazofonerwawo nhasi kuti uyai muone, pane munhu ari kuchema nema, ari kutaka kutorerai mari. Zvinova zvazoita kuti ndizosvika pano ndichizoona kuti sekuru vakandiitira basa nemazvo. Ini mumwoyo mangu pari zvino ndiri kufara. Handisati ndamusunungura nenyaya yekuti mari yangu hasi tadzosa. Zvakwaari yekufuka kana kuwarira nekuti ndiri kuda mari. Sekuru vanoda kuripa futi kuti zvisunungure kwese. Ndo nyaya iripo. Handicho chirongwa chatanga tiinacho mhuri yeZimbabwe. Munoti kudini? Andrew Neshamba signing off. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.